As we say, Mother Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana katika nikakukuya paneno channel, please don't forget to subscribe kana chingwagara. Oka subscribe but don't forget to comment and share this video. Nasi Mother Zimbabwe takigirai nyaya yabuditswa ne one of my former Zanu-PF supporters, Comrade Nyoka Mabunu. Mabuda yasaura about worry wikuitwa but Zanu-PF about mismanagement ma funds wikuitwa but Zanu-PF abuda achipandukira former leader wake Mnangagwa achibuda cho exposer tutongo kundwisa ezo ataura muri Zimbabwe tingati kuwesta nguwa yenyu mwamadza zvamukufunga pamusoro penye iyi mu comment section pane in audio yatakuigira yato mungozvinzwira mega mwamadza zvamukufunga pamusoro penye iyi mu comment section. Dziri kupiwa ma MPs ukatarisa motikari dziri kupiwa maani ma ministers ma VX. Saka izvozvo vana veZimbabwe vataura nezwi rimwe chete, varamba nyaya dzine chekuita neuri, varamba nyaya dzine chekuita nekuti vairi vatatu ndo vanenge vachiguta. Shuwa here vana veZimbabwe tati nhasi nditaure nemi, zvinoita here kuti wese akuda kufamba nemotikari muZimbabwe anofana kuenda kunotambisa magaro achinzimbirwa maiweli kuti apiwe mari yekutenga motokari kana kuenda kunotengera vana upfu. Tazviramba izvozvozvo. Saka tati takabva kure, makatarisa vana veZimbabwe havana chavari kuwana. Vanhu vese vane chokuita nemutupo womusharukwa uyu Mnangagwa vari kubvuta mamainzi, vari kubvuta hapana pavasiri, nekumapasipoti variko, kufiwo variko, kuagriculture variko, nekumabhengi variko, kutriangle chaiko variko, kumining chaiko variko. Vanhu vakawanda vatorerwa mamainzi. Zimbabwe is going in a difficult situation. We are going a lot is happening in our country. Vana vamwe veZimbabwe vari kuraiwa nemaChina. Hakuna anotaura izvozvo, hakuna anomira, nekuti mamwe mamainzi ari kuuraiwa mazhinji acho ari kuuraiwa vana veZimbabwe nemaChina. Unonzwa kuti pano ndepemukuru, kana kuti iye muChina iye ane mashares nemwana womukuru. Unonzwa pachipinda izwi rashoni kana kuti rani. Okay yakavhara, Richard yakavhara, ana Chopisi vakavhara, ana Triangle vari kuritrenja vanhu, ana CBZ vari kuritrenja vanhu. Saka ichava Zimbabwe yakaita sei yekuti munhu wese ada kurarama anenge achienda kunorongedza musika nemadomasi kuenda kunotengesa pamusika. Kana asina kudaro anenge achisungirwa kuti ngaachienda anochera kakomba kokuita mining. Why now we have some doctors? Tine vana veZimbabwe vane madegree, tine vana veZimbabwe vakadzidza zvikuru, vabereki vakatengesa mombe vachiti mwana wangu angodzidzawo. Kana adzidza achadzora mombe dzatotengesa mudanga, asi mwana obva adzidza zvake obva azoenda kunopusha chingoro mutaundi. Saka wori ndo hwauraya nyika yedu, kwete corruption. Kwete corruption, wori, corruption ndo yauraya nyika, kwete masanctions. I mean, let me repeat it. Wori ndo yauraya nyika, kwete corruption, kwete masanctions. Saka pesa pavanenge vachiti aiwa masanctions ndo aiwa nyaya aise masanctions, asi wori ndo yauraya nyika yedu. So vangomo vasati vashaya vane mazwi avakataura vakati vana veZimbabwe, the young generation, ine time yaichasumuka yakuda kukorekta zvinhu. We've been quiet for a long time. Izvozvo mapwapwapwa achiitika, vana veZimbabwe vachitambudzika, zvichiitika zvizhinji. Do you know kuti nyika yedu hapana chinhu chinonakidza kugara munyika mako?
pane kuenda outside the country. Imi vari kunanayo United States inzwai zviri kutaura Trump, kwete nekuti akaipa, ari kutidzidzisa kuti nyika yenyu ine zvicherwa, ari kutidzidzisa kuti nyika yenyu ine maminerals. Do you know kuti nyika yedu ine maminerals anosvika kuma 66 zvikuma 70? Tine chrome, tine madiamonds, tine gold, tine lithium, tine zvicherwa hopo, but no one is account for those things. Madiamonds akauya akazombo vakakanaka najirawo munyika. Zvamakaona madiamonds achimainwa kwaMutoko, kwaGurure, kwaLoti, makazombonzwa kuti akavaka kana jirawo renyika? Makazombonzwa kuti madiamonds ndo atenga mushonga muzvipatara? Never. Hakunai. Ko granite stones zvaakabvira kutorwa mugore ragocha nhembe, mari yacho iri kuenda kupi? Granite stones ari kumainwa achishipwa achienda kuItaly, but zvichinzi mari haina nyika, nyika haina mari. Ko gold riri kumainwa each and every day riri kuenda kupi? Mari yacho iri kuenda kupi? So this is the time to stand up together despite a different opinion or a different political party. We cannot fold our hands. Zvinhu zvakadai zvichiitika izvi zviri kuitika izvi. Andimazviona. Hapana pachakanaka. Ezvino akuenda kunobribe mawo veterans nekuti mawo veterans ataura kuti itsotse ngaaende. Saka atanga kuenda kunobribe mawo veterans achiapa mari 42 million yakatorwa naTungwarara. Akuenda zvino atanga kupa futi vanhu mawo veterans mari achiti anovagadzira zvibhoro apa mushonga muzvipatara hamunai. Ko iwewe indava ukasaraundwa nematsotsi kupera, shamwari dzako dzese matsotsi. Ukaona vanhu vaanodedza kumapurazi vese, kupurazi kwake kuPricam farm, vanhu vese ivava matsotsi. Tinovaverenga pano ana Scott, tinoverenga pano ana Wikineo Chivhaya. Wikineo Chivhaya akarobha Zesa masikati machena. Hapana kana sora one yaakaisa ipapo. Asi nhasi ari kufamba munyika ari free. Wikineo Chivhaya akatora mari yenyika yakawandisa stereki mamillions. Asi nhasi uno ari kufamba ari free. Wikineo Chivhaya ari kutora gold redu yenyika, but nhasi uno ari kufamba ari free. Saka nyaya dzekuti Mnangagwa atenderedzwa nematsotsi ndedzekunyepa. Iye personally, he is a criminal. Mnangagwa personally, he is a criminal. But ndiye ari kushandisa ava panhavesa. Saka now atichada kunzwa nyaya dzine chekuita nemapato. Takuda kuvaka nyika. Takaona kuti aiwa zvakaitika 2017 zvakaitika. But we didn't know kuti rakanga riri bere rakanga rakauya rakapfeka makushe ehwai. Achinyepa kuti jobs, want to create jobs, want to create jobs. Hapana kana basa raakazocreate. Makambani ari kutovhara west. Kana kambani yatotaura kuti akacreate hapana. Musabatwe kumeso. Mabhururu ake maChina aya anotaura nezvawo. Basa ravo nderekutora zvicherwa vachitengesa vachidya vese nemabhururu ake. Ivo vachienda vachinovaka dzimba kunana Dubai. MaChina ava habenefite kana chinhu kuZimbabwe. Bhenge mari. MaZimbabweans habenefite anything. Saka maZimbabweans vari kutambudzika. Makaenda muzvipatara, makaenda paParanyenyatwa, kana muine nharo tumai munhu mangwana aende paParanyenyatwa unochema mheri. Uku wakaita bhururu wako arwara nhasi unoyo, oenda kuParanyenyatwa uku kuda kuti anorapwa, unochema mheri. Ndava anorapwa nei? Anorapwa nei? Nekuti kana painkiller racho kunenge kusina. Kana mushonga, kana zvikwanisiro, kana kana mushonga mushini yekaenza hakuna. Arwara munyika, kana ada kurarama, anenge achitosungirwa kuti ngaatanga aisa pasocial media. Kana zvino aisa pasocial media,
wiki inochivhaya wozviona, kana wiki inochivhaya azviona, ndiye anenge akusungirwa kuti tichiti zvino zvadai chakumubatsira, wochitorwa pikicha uchibatsirwa, mari yacho yobva yabuda pamapikicha iwayo. Aisiriyo Zimbabwe yakafirwa nana Chiteponoka, aisiriyo Zimbabwe yakafirwa nana Tongogara. Ivo mawo veterans, young generation, vana veZANU-PF, vana vemapolitical party ese, haisisiri time yekuti mutengwe nemapoliticians. Asi mirai nechokwadi ndava, we are not going to fold our heads. Now it's better to be head on. Because nyika yedu yamorwa zvakwana. Wakarwarirwa nhasi chai hauzozvida futi. Hauzozvida. Unosvika pakuenda kunoiswa kana chibango chaicho chimuta apa, kushaikwa kana neplasta rekuti uiswe umo muzvipatara imomo. Marodhi anoti enda akagadzira marodhi ndapa akangogadzira masititi anoenda kumashingwana. Ndo akagadzira. Nokuti ndo kumusha kwake. Saka ndikutaura kuti he is not a national leader. He is a regional leader. Ari kuita zvemasvingo nemidhirins. Ndozvaari kuita izvozvo. Saka kana makatarisa maministers ake ndiye kumasvingo gutu chichi ndozvaari kuita izvozvo. Saka haade munhu anomutarira chokwadi seniso zvandinoita izvinyoka yemabhunu. Ipapa vanotozama, vanotuma kana vanhu nemafoni vada kundiuraya. But handichatya kufa. Nekuti vadzimu vakandivimbisa vakati iwe nyoka yemabhunu chienda unomira, nekuti kana ukasamira zvinhu hazvisi kuzomira zvakanaka. Saka murume about we do head on at any day night. Kana zvichibuda muzvivhiti zvichabuda. Whatever is coming, we are going to command vana veZimbabwe kuti tingoita head on. Because hapana kusiri kufa. Because one time musiya izvezvi ndichitaura as I'm speaking right now, ndii nyoka yemabhunu ndikutaura so. Wiki inochivhaya akuburitsa mari last week, akanyora nhingitsamba kuda kuburitsa mari about 220 million. Mari dzangu akabhenga dzedze vakudziburitsa munyika kuti dzichienda outside. Because vakutya kuti zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Saka ndati ndiuye because vamwe havasi kunzwisisa. Vari kufunga kuti iyi kana kuti hondo idzi dzine chekuita neZANU-PF. No, we are not fighting functional fights. But constitution ida kuchinjwa ndenyika yakagadzwa 2013. Ndo yakuti iye aiwa rega ndichinje ndichifirapo. Saka nyaya yake ndeyekuti ari kutya election 2028. Saka zvaakuda iye akuda kuti rega ndichichinja mutemo, kana ndachinja mutemo ndobva ndaenda ku2030. Kana ndasvika ku2030 omba agadzira one party state, kureva kuti muZimbabwe hamusisina election. Saka ndira kuti vana veZimbabwe muunderstand, musazonyeperwa nevamwe muchinyeperwa kunzi aiwa mafactions ekuZANU-PF kwete. KuZANU-PF kwacho Emmerson Mnangagwa haasi kudiwa. Tati tizviburitse pachena izvozvo. Iko kuZANU-PF kwacho ikoko kunotoone mahwani, vamwe vakanga vachibhomberwa dzimba, kunotoone hondo. Nokuti kwaane mafaction maviri ikoko. Vamwe vari kuti tinomira neconstitution. Vamwe vari kuti vakatengerwa motikari naiye. Vamwe vakuita zvechingochani, nyika yeZimbabwe zvinzwisisei. Iye anonzi Chivhayo anenge ane spirit yamugara, akuita zvechingochani. Akuita basa rekuputa achitengerana japresa, kana vanorora vese, kana tichiziva kuti murume ndiani, kana wikirei wacho ndiye mukadzi here, kana kuti japresa ndiye murume, isati tichaziva takoniwa. Saka vaimbi vazhinji vaenda nekuda kwemari. Vamwe vacho vakuonda, vari kuitwa chibharo vachiita zvekare zvechingoshanisi. Muimba atasara naye ndokunga vairi vatotoziva kuti uyu zvake ari kumira ari pachena. Wingi D ndiye muimba atasara naye, ndiye mumwe chete akaramba motikari. Zvinoitika sei kuti unoziva kuti mushonga muzvipatara hamuna mushonga, asi munhu anonobira mari mainstitution egovernment. Ouya nemotikari opa iwewe kuti motikari iwe tiri kukupa, fara maningi, ombera. Iwo ombera. Apo uri muimbi. Vaimbi basa ravo vakanzi vapreacher unit. Vakanzi vamire nevanhu kuti kumira nema-individuals. And the bad part of it, matungamiri ava wakaona vachiita izvi vanenge vachibira kutiza, vanenge vachitenga dzimba unana Dubai, vanenge vachitenga dzimba kunyika dziri kure.
kana chanzi chachaya hapana vese vari kushandisa vanosaura vari pamahwani. Saka ndo chimiro chiripo. Saka ndiri kukumbirawo nemweya waMwari. Mnangagwa akaenda kumwanga kano dzisikafu iyo ukabvisa hauchateererwa nevana veZimbabwe. Saka yakarara iri kumakuva akaenda akashandisa zvaakashandisa ikoko. Saka vana veZimbabwe vari kupuziswa wese akambopfeka sikafu iyoyo. Unotoita zvekutorota idhi aya hausisire zvimwe kana ukaudzwa zvinhu even amai vako vachirwarawo muchipatara chinatsonota hamuna mushonga esoro wapfeka chisikafu iye unenge uchingoti ndizvozvo. Even uchitadza kutengera mukadzi wako bhurukwa chairo chairo unenge uchingoti ndizvozvo. Zvino tine maticha, tine macivil servants, tine manesi, madhokota apera kutiza kuenda kunotsvaga magreen pastures outside. Maticha apera kutiza achinodzidzisa vana vevarungu outside. Vanogarire munyika macho vachitadza kuti vabhadhe rendi chaiyo panogara. That must come to an end. Ndini nyoka yemabhunu ndiri kutaura izvozvi. That must come to an end. This time for head on. We cannot fold our hands. Takatarisa vashandi vachibatwa unhapwa zvakapusa kudaro naMnangagwa. Vashandi vari kuhora peanuts. Hamuna democracy chanezi rounoyu Jobs kana akangoenda paakaenda kwakutumirwa vanhu vana ma AK47 kwakuenda kunohumiliatwa ikoko kuda kumbata kuda kudii ndo zvakarwirwa izvozvo. Ndo zvakarwirwa here kuti vamwe vanhu vabatwe zvakaita kana akava ari opposition party member zvine basa rei. Saka ndo chidangwa chake chekuda kugadzira one party state. Saka tiri kufirwa nevanhu kwete nekuda kwokuti time yakwana but nekuda kwokuti muzvipatara hamuna mushonga. Makaenda mamisha umu vanhu vane nzara, vanhu vane nzara, vanhu vari kufa nenzara. Mungagare zvenyu ikoko. Regai ndikutaurirei, kana mutone vabereki vari kuZimbabwe vatungirirei chikafu nekuti havasati vakohwa. Kune nzara isingaite kuZimbabwe izvozvi. Kuti munhu atenge chibhaketi rimwe chete rechikafu zvakatooma kuti atenge chibage. But zvinoitika sei kuti president anowana hope vana veZimbabwe vachitambudzika kudai so? Vana veZimbabwe vamwe vari kuraiwa muna South Africa nekuda kwokuti munyika macho kuSouth Africa kupondwa vanhu each and every day. Nenyaya yekuti munhu anenge angoti arega ndiende ndotsvaga chekuraramisa. Dzimba dzakawanda dzaparara nekuti munhu anenge asiya vana uko aenda kuSouth Africa wacho zvanokona kuti adzokere futi ikoko hazvikwanisika. Saka vana veZimbabwe teererai mazwa atataura. Any day any time chakachaya than never before. It's rather better kana achiti uraya tese ngaati uraya tese. Let it be known kuti chiri kuzochaya but mangwana kwese kwamuri wese ane scarf yaMnangagwa pisa wese ane t-shirt yaMnangagwa. Mnangagwa, I'm here to declare is no longer the president of Zimbabwe. I'm declaring now is no longer the president of Zimbabwe. He is a killer. Akauraya vanhu vakawanda, mabhuru akanamudha vakauraya vanhu kuMidlands nenzira yekunzi vanhu ava ma-opposition party members vakaurayiwa kuMidlands nemabhemba mageneral ese ndiye akauraya Mnangagwa. Saka imi maZimbabwe ndimi muchaziva zvamuchaita naye. Isu zvandiri kungoda chete ndezvokuti peaceful demonstration ngabude muofisi. Zvichazoitika after ipapo we gonna talk kuti abvisa Mnangagwa. Zvichaitika ipapo tichazotaura tida kubvisa Mnangagwa ngaaende. Mnangagwa must go now. Constitution yedu zvechokwadi yaitaura kuti aifana kuti aende 2028 but taakutya kuti takamusiya achienda 2028 nyika inenge iri papi. Anogona kutipedzera kana mageneral achasara. Saka even kana pano pane mapolice officers vari kundinzwa panapa musafurirwe vakomana ku law and order. Kana pane masoja ari pano ari kufurirwa kutonga nyika kusvika masoja akuenda kunogosha chibage kutaundi vanotozoonekwa vabatwa zvino nekanzuru vakundundurudzwa zvino kwakutozoti amana ndiregererewo mana chokwadi ndiregererewo onai ID ndoraramawo sei ndoraramisawo mhuri sei kumba kunenge uchidiwa rendi onai ID yangu ndiri musoja. Saka masoja acharwirwa nani kana isu macivilian tangoti
zvazviri kuita izvozvo ngazvirambe zvakadaro. That must come to an end. Tazviramba izvozvo. Ukatarisa kana bhutsu yemupurisa so unoona yakakwesheka pasaidhi so achifamba ichita kunge ine mativi so ichita kunge ine matama kudai, unatsoona kuti hakuna kana kuri kuendwa. Hatisi kuda Zimbabwe yakadai so. Mvura patepi chaichaya haisi kubuda. Now I capture my institution as a government. Pana meya waHarare anonzi Jacob Mavhungo akatorwa akangoendeswa kuchitepo, paakabva kuchitepo yaMupavha iri very legendary. Ezvinozvi anenge atakamubvunza kuti why muHarare musikuda mvura yakachena, anenge achitaura nyaya dzekuti hatina mari yemishonga yekuti tikirine mvura. Asi last 2 weeks dzakaenda akanotenga maVX. Unoenda unotenga maVX ekutengera vanhu kuti vafambe nemotokari dzinodhura, iwe wofamba nemotokari dzinodhura utenga maPrado. Asi after that takakubvunza kuti why usina mari yekuti vanhu mvura ibude matepi, obva otaura kuti hatina mari yekuningirira yekukirina mvura. Aiwa, sandiyo Zimbabwe yatiri kuda iyo yakatenderedzwa nembavha. Saka maminista akapointaye ese matsotsi. Pane mumwe anonzi Kazembe wokumaCentral uko ari kungoenda mumamines achitaura kuti ndipei protection fee, anenge akabatana nevana vaMnangagwa. Pane mumwe anonzi Mudha wokuMidrand ndibhururu wake zvakare anenge achiti ini zvino ndini ndiri in charge nenyaya dzese dzegorodhi. Saka makaona achiexposwa nazimo nengi inonzi chi Al Jazeera pai. But even munhu aexposwa zviri pachena kuti apa pane kuoya amai Mnangagwa, apa pane kuoya yaMnangagwa, pane ruoko rwaMnangagwa, pane zvakati, but still Zimbabwe will remain silent. Even after that will remain silent. Nyika iri kuramba ichimorwa. When are we going to stand with our country? Manera anoda kukutaurirai kuti hapana munhu achabva kuChina kuuya kuzorwira kodzero dzenyu muZimbabwe. Hakuna munhu achabva kune dzimwe nyika kuti arwire nyika yenyu yeZimbabwe. Imi vana veZimbabwe ndimi munofanira kuti muite head on nedictator kuti ribve kuita kuti zvinhu zviite zvakanaka. Now I declare we want a transitional government. Kuitira kuti kana vanhu vachibatana vogadzira nyika kuti vana veZimbabwe vararame, at least it's better. Tombomira zvemaelection kana mutransitional government yacho ichitwa ngaiitwe nevanhu vakachena maoko, kwete makillers, kwete matsotsi. Zvinonzwisa tsitsi vana veZimbabwe. Varume vese ava vari kupfekedzwa mapitikoti naMnangagwa. Unongonzwa vachitaura vakawanda so vakomana zvinhu zvaoma, vakomana zvinhu zvaoma. Hapana anobuda pachena so kunze kwagezana nyoka yemabhumu nevamwe vashomanana. Vanenge vachidziwa achatiurayi. This time rega atiurayire mumastreet imomo, rega atiurayi. Chaona kuti achamhanya ndiani. We are about to do head on with him. Sure Zimbabwe yese yopfekedzwa mapitikoti naMnangagwa kuti amore zvake. Mabillions aanawo so nekuda kwenyika yeZimbabwe akawandisa. Pese pane mari anoda kuti ndiye anenge aripo. No. Enough is enough. Atidi zvinhu zviri kuitika outside the country zvokuti vamwe venyu, we know some of you are businessmen. Muri kuvaka nyika dzevamwe, nyika dzenyu muchadzivaka rini? Hakusi kuda kwana strive masiwa kuti vave vangori based kuna UK kuna naAmerica. But vanenge vachinatsoona kuti hapana munhu anoda kuuya kuzodyara mari yake munyika kana achiziva kuti president weikoko harespect the constitution of the country. We must be guided by our constitution of the country. To respect the constitution, munhu kana asvika matemu mairi ngaende, kana munhu aita umbavha ngaende. Vamwe venyu muri mabusinessmen, munofanira kudzoka kunyika mouya modyara mari munyika medu, togadzira nyika yedu takabatana, tobvisa segregation, tobvisa tribalism, abasha tribalism. We are one people. Despite uri mundevere, despite uri mushona, despite kuti kana vabereki vako vakabva kuMalawi, but as long vabereki vako vakauya kare kare, iwe win a citizen of Zimbabwe, uri mwana weZimbabwe. We are against nemamwe madecision akuita mamwe mapolitician akafanana naJeff Judah vanenge vachingotaura zvinhu zvisina basa sezvo kungosikana vachingoti mabumbwa zvakati. Tinoda vanhu vanovaka nyika nemoyo wechokwadi, vanhu vanovaka nyika nekuda nyika.
dambudziko rataita tine mapolitician ari mupolitics nekuda mari. Usatore office yepresident kuda kuita business opportunity. No. We shall resist. That must come to an end. We want to build one Zimbabwe, one unity. Vana veZimbabwe wadzoka munyika. Zimbabwe takatarisa kuti vana veZimbabwe vamwe vane mabusinessmen outside vangani vakadzoka munyika maindastry anovhura. Hapana murungu anoda kuuya kuzovaka muZimbabwe ezvomwe achiziva kuti kune dictator rinonzi Emmerson Mnangagwa riri kubata vana vanhu zvakaipa. Vana vanhu vari kurohwa. Saka aiwa ndatenda zvikuru. Mwari akuitirai zvakanaka vana veZimbabwe. Ngatingozvisai mumunamato. Ngatirambe tichinamata all the time. Mwari ataure nesu. Even mapoliticians ari pafront ari kufambisa nyaya idzi arambe achichengetwa netsitsi dzashe. Hatingaite nyika inoiswa muhomwe dzevamwe varume vari vairi vatatu vanongoita basa rekutenga magetsi, gold richibuda, vamwe vakutengerwa mafoni. I'm so ashamed. Jesus. Unobirwa future yevana vako. Unobirwa future yevana vako naMnangagwa. Oya utengerwa foni wompera. Mnangagwa akanaka chaizvo, anotuma mudha kuti pamafoni. Obirwa future yevana vako. No, must come to an end. I think ndichaona after vanhu vapisa maflag mangwana pese pauri, try by all means kuti wawana chisikafu chake ichocho kana chiri icho chiri kupusisa vana veZimbabwe kuti vatadze kubuda pachokwadi kuti muri ngaaende ngachipiswe. Zvimatisheti zvake zvine chipicture chake kwese kwauri, usaburitse zvako video yefesi yako, ingopisa utaura kuti ngaaende kwese kwamuri, Zimbabwe, South Africa, Tanzania, kwese kwamuri, pisai maflag inenge musapise maflag, pisai chisikafu chake ichocho nematisheti ake iwana. Saka aiwa ndinokutendai, Mwari akuitirai zvakanaka. Ndatenda zvikuru murare munyasha, ndatenda. Zita rangu ndinonzi Comrade Nyoka.